Yeah, pano mudopo wandi da gwadama. Zvakaoma. Asi murume wacho hake aishandira mbuke mhuri yake. Achishandira mhuri yake achinda kuBolt zvasina kuipa. Zvangozoitika izvi. Ndozvaipa. Zvakaoma. Saka murume wacho hama dzake dziripi? Munomu vari kuti chii? Kumba kwenyu kuZimbabwe zvozodi ukama hwenyu hwakamira sei? Hauzokuti uchinda zvose ukama hwenyu hwakamira sei? Iyona namukoma wake vanhu vari pachipare. Vari pachipare. Alright. Saka ndivana bhudhi yokwana iye kukoma mai vake vangani? Kuti vabatsirewo munhu wacho naye abude uko. But mlinda wenyu here veduwe? Nei kumura sei? Nokuda kwei? Avanambofona. Hey. Uyagare apa baby? Uyagara. Padhuze tinyasowa. Are mota yemunhu. Ndivhare mota yemunhu. Vasikana vedu wepanapa paita nyaya yemwana mudiki ari panapa. Handichakuburisiri face nokuti mwana wacho akabatawo mwana wake. Mwana mudiki mwana nemakore mangano? 1 year 6. Ndoda kuti muwe nyaya iri panapa. Ndoda kuti ichite chidzidzo kune vechidiki vese vari kufamba zvikuru sei vemaBolt nemaUber. I want this to be a lesson to you. Mudzidze antika kuti pamunoita zvinhu zvenyu izvi munge makateerera. Mwana wandinaye panapa ndichamuprotecta, saka handisi kuburisa because iri kuinvolva vamwe vanhu vanozviti vakapenga antimaona. Saka nyaya yacho saka handikwanisa kuti ndiburitse mwana uyu for protection sake. Saka ndirile antimaona. Hamuna here mutsvaga imomo? Right. Chii chakaitika? Nyasorondedzera matangira akaita nyaya zvo zvakaitika. Chii chakaitika? Murume wangu aishanda kuBolt. Ngobatwa kadai vachivanhu vachiwa. Usabati mukati ngobata chingotaura kadai. Aishanda kuBolt. Saka aishanda kuBolt iye matauro ake akandiudza akati akarequestwa. Saka arequestwa akatanga kuona vanhu ava. Asi pavaizonomusenga pacho anga asarequest. Vavangoita zvekufonerana pamafoni nepamaWhatsApp. Indikatombotrayo kubvunza kuti vana ava vakamira sei nandivazivi. In fact ndaifunga kuti pamwe rosa zvita. Ndaifunga kuti pamwe musikana vari kudanana nemurume wangu. Mabvunziro andaita. But zvanga zvisiri izvozvo. Ivo vaita madhira ava vaita. Vazoenda kuLimpopo kwavakaenda. Akatondiudza dhera vakaenda. Tikatonetsana dhera akaenda iroro. Ichiti vasaenda. Saka pavakaenda vakabva vaenda havana kuzombodzoka musi wa27 November. Asi Rosa akazodzoka musi wa29 because vanonzi havana kurara mukoti. Akabuda vakanyora saka kusauya kwakaita ndoutanga asungwa. Anga atosungwa neumwe mukomana wanga inaye. Vari 3. Rosa ndobvapo akadzoka. Saka vadzoka ndiro vanhu vari kunzwa here? Muri kunzwa here guys? Muri kunzwa here? Can you hear? Muri kumunzwa here? I think ndofunga vari kunzwa because hapana panaona panzi volume kana kuti kudi vanenge vari kunzwa. Taurako. Adzoka akabva uya pano pamba pandinogara. Akati ndakarayirwa nabajeti paunogara. Ndakanzi ndikuudze zvakafamba zvakadaiso. But anga asingazivi kuti ini ndanga ndatoudzwa izvozvo kubva kare. Ndandaudzwa nemumwe mwana wabajeti wokumhuri. Ndiye angaisirwa audio nabajeti kuti panapa ndasungwa
indaunoudza mai Jaden kumba kuti ndasungwa ndopakauya manheru kuma10 akandiudza saka andiudza ndakangosvigamuchira ndikangoti pamwe ndezvezuva rese pamwe vanenge vachibvisa mari wobvadi wodzoka saka iye Rosa ndopa akazouya kumba kwangu akandiudza kuti ndipe namba dzako but paakatora namba akangotora namba akaenda kwe2 weeks dzese ndisina anambotaura navo asina anamboti hai kana kuti chii ndichingotsvaga ndichingoita sei vanhu vachingonditi aiwa uyu munhu uyu anga ari musikana wemurume wako saka kuchinzi kusungwa iwewe vakasungigwei mhosva yavo ndei hanzi mhosva ndeyechipangolini chavakaenda nacho saka vangwa nechipangolini pangolini uyu mukadzi uyu wakauya nepangolini akati kune murume wako handitotengesa pangolini vakasungirwa kupi paLimpopo saka vakabva kuno kurasembe kuenda ndokwainotengesa kuna Limpopo uko ndokwainotengesewa murume ndobva abvuma paine obvious panga paita nokuti hakuna Bolt inorequesta munhu kubva pano kunobata Limpopo matauro akakati ndakazobvuma madhiri acho kuti handeini navo handakudza saka akazobvuma madhiri handiti kuti kuti takuinda tose handei ndobva vaenda saka pangolini akazonotengeswa ipi zvakafamba sei kuti vazobatwa pangolini haina kutengeswa munhu wavainotengesera ndiye akavatora pangolini akatiza akavatorera sei like vasvika vakapaka mota hanzi mota yanga iri kuno nechekusure uko imwe mota yanga iri nechekumberi yemunhu anga yakuzotenga akabva atoya achivabvunza kuti hamusi kunzwa nzara here nyota chimvura chichichichi asi akakabva aenda kumota kwake achienda kumota kwake anga akafuratira achitoenda achitove nechipangolini asina atochiona anga achiona kuti chiri mumota atochiona kuti chiri mumota achitochiona kuti ichi chiri penyu chakatonaka ndopati regai ndinoverenga mari uko aenda uko kwakabva kwasvika vanhu vane sure kwakauya vamwe vakabudikira vamwe mbavha dzimwe dzafamba nemunhu dzadzine pfuti ndobva dzabata vaya vana Rosa ndokutora pangolini ndokutiza uyu murungu ndokutora pangolini ndokutiza nayo first zvikanzi imi chivaendesai papolisi vana ndokuendeswa kwavakanoitwa zvikanzi vana vatavawana vane pangolini yacho iripi iyo nyaya inozikamwa mwanayo vanhu vacho vana vamapurisa kavakabata vanhu murume wako ndomatauro avakaita majengana yakadaro iri pari trick kana vakavabata vakani variisa kupolice station vachiti tabata vanhu vane pangolini that means pangolini iriko because inenge yatori setup ishi yemapurisa uyu haana information yakakwana because kana vanga vasiri mapurisa vakatora vanhu vachitienda police station taenda vanhu vane pangolini mauya iri kupi pangolini yachona kana pasina hapana nyaya vakwanisi kuvasunga ndikakubata izvo zvindikakumisa police station ndaya nevanhu ava vane pangolini mapurisa ndaona pangolini yachona andikudzisisa saka ndobva zvaita sei saka pakazonzi panoda kuitwa koti musi wa14 December ndozvandiri kutaura kuti haana information mwana uyu haana information akaudzwa zvaari kutaura iyi haisiriyo nyaya ichaichaiyo taura ako unobva zvadii yakaitwa koti musi wa14 December haina kubudirira zvikanzi yaveko futi yakawedzera kuma 29 koti ikatoitwa yaitwa ndopatakazonzwa chinzi pari kudiwa mari pari kudiwa 5,000 pamunhu pavari vakomana vari ikoko saka which means 15,000 vari 3 apa pakakwanisa ini ndikakwanisa kubudisa 2,000 tikapa Rosa akasenda mari yayo asenda ndikazonzwa kuchinzi murume wako hakwanisi kubuda nekuti passport yake yaka overstay saka panokwanisa kubuda munhu 1 zvadero iye uya haana kubuda musi uyo kwakanzi hameno chichaitika kuhoma phase chichi passport what kwakusina magetsi zuva rechinzi koti imwe yakawedzerwa futi imwe koti ndopakazogoda murume uya abuda uyu savave 2 abuda kwabuda Rosa kwabuda murume uyu abuda uyu akazouya kuzondiona mainini muri sei zvakaoma kwatatiri toda kutotsvaga kuti mukomana abude asi matauriro avo ine hancha matrust nekuti pakazonzi koti musi wa24 ndopa vakataura kuti mai Jaden nhasi koti yakona asi hanzi
lawyer ari kuti ndataura ndaida kufonera asi foni yako haisi kupinda ndanditori nemurume wako izvi so ndandinaye yanaye kupi anga ainaye kukoko kupalapora pakoti papo ini ndokubvunza lawyer pawhatsapp yangu ndikati ishu here kuti ndasoona murume wangu zvikanzi handinambomuona havana kumuunza kozi murume wangu ari kujere chairo kureva kuti uyu akareva nhema uyu pandakavabvunza kuti koi muri kuti uyu anga ari ikoko mwai muchinyepa kozi asi akangoitsika-tsika ndo pega pandakaona kuti vana ava zvavari kuita handinyatsokuzviunderstanda handisi kuzviziva. Right. Guys, nyaya iri pana pandofunga muri kuita kuinzwa handitika mukadzi uyu handiti mwana mudiki kuti mukadzi uyu naimi mwana uyu une makore mangani? Mwana uyu ane 21 years ane kamwana handichakubudisi face ndokutaura zai kuzasi kwemakumbo chete ako kamuri kuona makumbo ayo kayo ndo kamwana kanako koita nhumbu isho hani muri kuiona koita nhumbu yaanayo isho saka ane kamwana kadiki kadiki kane 1 year nezvimwedzi nenhumbu yanayo iri kunzi inobarwa muna March mwedzi unotevera uyu antimaona murume wake ari kunzi anga ari Bolt driver. Side ratiri kupaire story iri ndere mwana uyu andifonera andimaona nokuti akutsvaga rubatsiro nawo kuti paite vanogona kubatsira 1 nhumbu yake iri kusvika next month. Murume akasungwa haana kana chipeneti haana kana anything. Murume haazitano kuda rini akutsvaga rubatsiro kuti kana pane angagona kuti ahwese nyaya yemurume uyu murume akwanisa kubuda. Mukomana wako murume wako ane makore mangani? 25. Right. Mukomana murume ane makore 25 ekuberekwa. Anga ane makore 25. Saka guys kune nyaya istoka chidzita pano modziziva imi plus tine based abroad ya munoziva mave neexperience yenyaya idzi. Pakaita kurasigwa kwemhosva apa ndokuripo kurasigwa kwenyaya ndokuripo nokuti iye anga ari Uber driver. Anditika akanga ari Uber driver achiti akarequestwa mazuva ekutanga vaimurequesta vachibhadhira mari zviri pamutemo then later on vakapedzisira exchange mafone numbers vakudhila game iri rakanoitirwa kupolaborwa kuLimpopo ndokwavakasungirwa vaenda nepangolini. Munhu ari kunzi akavabata kuri kunzi muCID ndiye anga ari bhaya muCID ndiye akazotora hanzi might not see the husband for a long time. Ndatomuudza izvozvo ndatomuudza saka munhu ari kunzi muCID ndiye ari kunzi akauya ari bhaya ndokutora pangolini ya ndobva vabudikira vamwe vanhu ndobva vabata vanhu ava dei anga ari matsotsi guys. 1 havaiendesa vanhu vapolice station vaide vakaba pangolini sezvo vanga vane futi vakavasiya votiza voenda nepangolini. That means vanhu vakavabata vanhu ava mapurisa ndochokutanga havasi vanhu nje asi matsotsi. Matsotsi kana akakubatai musina futi ivo vari armed vakutorera chinhu ichi havakuendesei kupolice station. Saka ava vari kunzi vakavabata vakatora chinhu vakaenda kupolice station meaning to say kuti mapurisa yanga iri set up. Musikana akanga ari muridzi wegemu rese iri ari munombo raStandbank ari kunzi akabuda atika ari panze akanoburitsawo umwe murume arimo ari panze nawo pave nemushikashika wekuti mwana achazoti murume obuda rini. Andimaona apa nhumbu yakuda kuzvarwa apa ane chimwe chimwana haana mumba macho hamuna chinhu tapindamo hamuna kana pekutangira hamuna kana chinhu mai mwana honai stoku yari kutotengesawo shoma iyi honaiwo stoku shoma iyi ndozvo zvari kutengesa izvi honai zvinhu izvi honai zvinhu izvi ndo zvakagarira pano mapaketi matatu emazimba nenzungu 4 idzo nemazaya ndaona mu4 ndo zviripo apa hapana pekutangira pekuti mwana uyu anodii ndosaka ari kuda rubatsiro. Nyaya iripo pana pagais chekutanga ndoda kukumbirawo hembe nyaya yehembe mumba mako munei mwanangu property like nganyepa masecond hand zvokuti agoni kutengeseka because apa chiripo ndechekuti wakuda mari sha so that nyaya yako inyatso kutambika zvakanaka. Kana vakabuda ava it means kuti murume wako anogona kubuda but it's now a case of pari kuda cheledi mari nemaspikers but anga asingariri paakaenda ariri maspikers saka hapana hama kana irida kupindira kana kubatsira ndo vari kutitengesa zvinhu inde kumusha vakamboenda nomuonawo hama yavo saka chikuitika guys ndechekuti muridzi wemurume wakasungwa anga achidriva Bolt ndeye munhu. Muridzi weBolt iwo arikuda Bolt mota yakabatwa police station hani muri kuona mota iri kupolice station because yakaenda zvisiri pamutemo kwayakaenda ari munombo raStandbank ndiri kumba kwake izvozvi ari munombo raStandbank munombo ndo maari. Saka munoona zvinoitika guys zvekuti imi vakomana vana vechidiki veBolt imi kana pai pamunodedzwa paya muchinzi uyai
mozopinda mumagame amusingazivi because you are lured nemari kunzi tichakupa mari yakati mopromiswa mari mhepo dzinogona kusumukirai. Musapinde, itai zvinhu zvenyu zviri straight. Inga murungorira mawani nemari dzenyu dzekubasa, murungorira mawani, murungorira mawani. Nyaya dzekuzopinda mumadhiri ekunzi memuchipromiswa mari dzakareba is not always guaranteed kuti dhiri rinonoburisa mari iyoyo. Onai zvakaitika pamhepo dzakasumuka. Munhu haana kudi, munhu vakabva vabatwa kubva November akavharirwa, haachazivi kuti zvinoita sei. Hanzi ngauye yake kumba kuno, kuti auye kumba kwachona ane nhumbu, anoenda kupi? Ane nhumbu, anoenda kupi? Oenda kumba odii? Ane nhumbu. It's not easy. Ane murume akakasungwa kungoti chifuratira winde usiye murume guys. Kana nemi mungazviita kudzisiya achingosiya akochuya kuno ongopurata oenda, haana mbotara nemurume ake. Dei anga ari murume ake ari kutaura naye chimiti chitakura zvinhu uinde kumba, andimaona zvinohwisisika. Zvino apa murume haana communication naye, nothing. Andimaona. Saka inchanda chekutanga chatikuda panapa guys, tikuda hembe dzemwana. Antika tikuda hembe dzemwana. Mwanangu uri mwana 21 years. Ndokumbira kuti kana uchinge wazvara nditi wabatsirwa kuzvinoka unoziva 5 no plan riyari 5 years. Inoito ndanoswa iroro. Ndoro wakanyoresa. Ehe, kuti usaramba uchizvara. Uchengete twi baba vambokura. Kana uchida umwe life inenge ichichinjawo. Kana zvazonaka wozozvara ako unodiswa chichiyawo zvara. Andi muSouth Africa muno zvinogona ngoma anytime kuti urambo uchiona chidiki ona chine chidiki ichi chikuda kuti tagone pamakumbo mai uchaita sei kana wabatsirwa uyu next month ichi chidiki unovabata sei vana vacho unozviita sei nguona pakatoipa mai vako vapenyu vakasheka kongo chigara nani kuZimbabwe nagogo variko vakura sei vakura nona 7 something wonovasira akavediwe hazviti imistake here yanga ni mistake kana kuti wakatoita uchidako ngeri mistake. Oh. Kana mapiritsi saka ndisingazivi kuti mapiritsi anombomwiwa ozoita 7 days ozodii ukango saka ndakangomwa chitora uko wakangomwa kawani chitobva watorara ipapo asi murume wako anenge anodawo zvebonde iwe kokuti musawa mapiritsi obva nozvikatirate hanaye kana ndiwo musawayo unoti uya tiite wangomwa mapiritsi musawayo unobva yabata zviriwe handlo zvakaoma zvakaoma guys chitipaiwo tuda hembe dzevana please sendai hembe dzevana kwandiri. Mwana arikuda kuzvarwa, mwana mucheche achiri mudumbu ada kuzvarwa, please sendai hembe anditika vanokwanisa kumupawo mari yechikafu ndozi bakatoipa panapa guys. Ndakutaridzai izvi zvakagarira apa izvi muri kuonawo kuti kana 50 rand kana 30 rand imari kuti samari ichi 5 rand. Saka tikuti 5, 10, 15 konzungu imari 4 rand plus ma 4 rand 4 guys zai imari plus azvisviki 30 rand guys, azvisviki 30 rand. Stoku iri apa paisviki 30 rand ndo yakagarira akachitengesa ipapapa 30 rand iyoyi haisviki apa 30 rand. Mona namba dzako dzefoni zvinoti kudi apa ubva abigwa futi foni kwai wabigwa foni kwera zero hauna foni uri kushandisa chinewe kana wakabigwa foni saka wodii kwechi ichi wawapiwa ichi namba yechi chinoti kudi womaisa uyu chinyuwani wacho chirika chikati chacho saka fange wapiwa ka namba yacho zvinotodii zvakaoma zvakaoma veduwe. Zvakaoma tisi ari kuzama Vanessa maybe dei angachiwana kana iyo stoka chicha unotengesa ukazokwadzi wagera pa manje ndo panonetsa anozodii at least akuzama libuwa selo ane chimusika chake chasi chinongowene zvinhu zve 30 rand penyu wakasungwa mpei hembe dzemwana nestoku tiri kutsvaga hembe dzemwana dzatiri kutsvaga stoku kana ichiuya ngaiuye ndosaka ndiri kuda kuisa pina namba dzake so that tikatumirawo zvakatumira shoma anoita stoku but tiri kuda way forward. Bradley, if you don't know how we operate here, get away. Bradley chakunda get away. Then do namba dzake get away. Pana batita zvinhu zvine proof tinoburisa musika kuti vanhu vaone tiri kutaura zvinhu zvechokwadi zvine proof. Andoona hautiudziri zvokuti don't tell us how to run our page. Fuck off, get away.
061 7 085 7085 479 479 from 061 70 ndonyora tichisita Sandra. Right. Namba dzake ndaisa musika ushu. Ndo musika wake wandiri kutobudisa kuti munyatso kuona uyu musika uyu. Kuita kuti munyatsoona evidence kuti mwana uyu pamusika panoda kuzadzawo chinhu. Hapana chinhu. Hanzi ndinazo hembe ndiri kuPretoria. Aiwa zvaunoita senda kwatiri kuno kune Pep Store. Tenda nePep dzinosvika. Mwana atizivi kuti mwana ai manje. Mwana uziva kuti mwana wako mwana. Haazivi hanzi ndinoda kusikani musi wa7. Haazivi. Ndozvikunesa kuti akabatsirwa cheta sei pavana 2+ musika panenge poshanda sei animokona saka ndoda kuzama kubatsira tione kuti murume wachona tingamubatsira sei murume wacho kuti abude animona ndangazama kuti tione tibatsire but hembe dziri kudiwa guys hembe dziri kudiwa toda kuzama tibatsire saka kwaiko zvino shamwari iwewe tombosiya musika tomboenda kuna sisi nokuti mwana uyu ari kuti asi wazondipedza wakangwarako ari kuti akabva asimuka pano nokuti mumba umu hamuna chinhu mumba make hamuna kana chinhu plus renda netuma asina kubhadhara saka akaenda kunogara kumba kwemusikana akasungisa murume wake kati ine ndodlei handachikafa handachipi because next day akatanga achimupa kusvika vanetawo saka kwai ndo kwandiri kugara saka tochiinda ikoko fodya anogona kuti fodya togona kumuwa inotengwa here sireki fodya vana stereki saka tikatokutengera yakawanda unogona kutotengesa fodya sireki okay inoita mari iyi fodya ndoreva chipaketi chibriki chacho chibriki alright okay guys ndakupai maiona nikikira ndika maiona namba yake ndamupa please sendai chekuti akwanise kutenga something adye nemwana hamuna kana upu hamuna kana chisivangile ari muno kunorti hana kana chinhu sendaiwo chamunokwanisa kusenda kuti atenge upu atenge usavi so far kugara kune musikana kamusika saka ini ndakubva naye pano ndakuenda naye kune musikana yeye tinonzwawo kuti ari kuti akaburitsa umwe 1 ko murume wake uyu ari kumuburitsa rini animona so that uyu mwana yawane kugadzika nawo anditi so guys please e-wallet 50 rand zvayo 100 rand zvayo please let's do it anditika let's do it and I always lead by example andinoziva ndindotanga I always lead by example handina kumari rega ndinochukua mangu masara mari mninge msitori nawo futi kana mari taboshita sombobhadhara ma registration kana chake Shakira ndipo kachikwama changu ndoona kuti mune mari I lead by example anditi then lead by example imi mokandawo kuma e-wallet so that mwana uyu awane chikafu andimuziye angonifonera ndozvandu exactly ashwin de murume abuda mujere aritira mhuri yake because munhu angachiritira mhuri yake murume uyu haana mbokumbira hatimuzivi mukadzi ndiazongofanana nenyaya kuti murume wake aburitswe azame kubutsirwa otherwise havana vangu vachimbokumbira mukadzi akazviita chisika wake murume achiita zveBolt yake antimaona apa nhumbi yacho yave juu antimaona saka ndozvatoda kuti tidi tikwanise kuti tiitewo ndipe kana ipiwa breath ndozvada kutinde kunonzwa aifa waburisa murume wake fesi because murume uyu ane mwana yeah. I 100 rand ish yangu ish we lead by example andika I 100 rand seni mai venyu ndatanga kubvisa 100 rand chikandaiwo ma 50 nema 100 rand yenyu guys pa e-wallet number yake yanda kuisirai up chikandaiwo ma e-wallet enyu pa e-wallet number yanda kuisirai kuti akwanise kutenga chikafu chekuti akwanise kudya andika akwanise kutenga chikafu chekuti akwanise kudya iye nevana andimona akwanise kutenga chikafu chekuti akwanise kudya iye nemwana saka iyo 100 rand guys chisaiwo ma 50 rand nema 100 rand tione ndasara ndisina kana sara ne 30 rand umani kuchiona ka zvakunoita soka ma1 kuchiona ma1 I'm tuning but God will provide ini ndofamba nei kuti God will provide
Hanimaona. Saka guys, isaiwo tione vangani vaisa guys tisati tasimuka kufamba kuenda kumusikana uyu. Ndionewo vamurangarira mwana uyu kuti muri vangani. Vehembe please ndibatei kuseri. Let there be light. Thank you my sister. Thank you my sister. Thank you my sister. Thank you. Right, ndaisa 100. Muri vangani vari kukandawo something guys. How many of you vari kukandawo something? 50 rand, 100 rand, anything. It will make a difference baby. Kusabude pa life. Ndivangani venyuwo guys. Vangani venyu guys vari kukandawo something guys. Those who are saying SIS MELLY tukandawo 50 rand tukanda chi. Handimuzivi mwana uyu, atomuzivi. Handimaona. Yes Rosa. Saka dachida kuti anzi Fatima. Thank you Fatima. Thank you my sister. Thank you. Thank you my sister. Thank you. Anybody else ari kuisa something. Itaima e-wallet pa namba yake iyoyo. Ichanotora ichaburisa message. Ichaburisa message. Hakuna kana message yarupinda. Phone ya require. Nokuti mari kaenda kusiri kunozoiwana ipi manje. Wambotira kufona nile nilolo. But rinenge richishanda rinenge raka activate kwa hili. Try kuifona tioni. Buzwa isiri kupisa mpinza ma message. Try kuifona. Ilikuza zwe balance. Ulfona. Yeah, saka ilikuita. No ilikuita. Hanzi Rosa GCG waonekwa. Nasiri ye. She's not the one. Right, isaituone guys my e-wallet, itaituone my e-wallet guys. Itaituone my e-wallet. Itaituone my e-wallet. 50 rand, 100 rand will make a difference guys. 100 rand, 50 rand will make a difference. Maona shiripano guys. Mwana uyu mwana mdiki. Ane kama mwana kadiki ndakuta zema kumbo yu mwana wake. Anditika. Anzi namba za indi. Loka dia awusi mdara. Singa zee namba zangu. Ipayo loka dia namba zangu guys. Ipayo loka dia namba zangu ndizo mpama tuzo kusenda yempi. Ipayo loka dia namba zangu guys. Azo wana ma uyu kusenda yempi. Loka dia namba zangu idzi. Ndakusendera. Fatima, yes, isapa nikiri. Senda mari yacho Fatima. Senda mari yacho Fatima. Senda mari yacho. Senda pa e-wallet. Senda pa e-wallet. Senda pa e-wallet Fatima. Senda pa e-wallet. Senda pa e-wallet guys. At least akawana ufu mafuta. Akawana cabbage. Mwana akangwana ukana porridge rie. Iro rore ufu ntenga porridge rore ufu yo anubika porridge mwana. Hanimaona cheti. Right, isaipa ma e-wallet, isaipa e-wallet yake guys. Ma 50 rand waye 20 rand. 20 rand aipindi ngani ndati kandaika na 20 rand boza kauyari ma 20 akawanda inoto want. But problem de kuti Brenton imari yenyaya iri pano inonetsa zvoda tuzotanga kuteerera wega. But we are trying to help this young man. Dr. Zema Kumbo chete. We are trying to help this young man. Ndiwa datra kamwana kane 1 year na mai vacho vane rimwe dumbu iro. Ramuri kuona iro. Dumbu ratokura iro. Antika murume akasungwa murume apinda ahaiwa ne driver Bolt ahaiwa kuti vainde kunodropa kandi vangu vachinodropa pangolini saka pakaipa andimaona saka guys takuenda kune musikana wacho chinonzwa kuti zvakamira sei and takuenda kune musikana uyu chinonzwa kuti tora mari yako ishamwari ndeyako right nditire favor ka ndichakuriro musikana uyu mira itosta upi ushu ni mwana wake tudaenda uko muri raifera njadzi zviri bobo kuri sei ndimuri kuuchera kana si weekend kudai long time njadzi ndiri pamuzi ongori kuzope ndakanzota ongori pazivi ndatopinda kuri sei nezuro pasei pararei pari nani pari bo zvetu takaenda kupurazi kana tiri kuti ndiri papurazi aiwa zviri right makoya nemashukwe ndakatofonera blazi ndikati ndimakandzidzisa ndendiri makoya nemazhanjere mazhanje angapera ndakaenda mengo vakanodzitora pabhodha zvavo vanotora vakadzitora mene kuti sensina kudzitinya zvangu pasi pesi de vakatinya unzai pink yacho handiri right zvise tinambosambobatsira mwana ndimunga muri kuziva situation yake makainzwa saka toda kumbona tingapamisa sei ende toda kuzama tone tingabatsira burisa murume wacho sei apchengete mhuri yake akatorwa rini hanzi November
Kwa hivyo vafana maBolt vanobvumireko kungopinzwa masheti asina kana basa. Unoona kuri gwanyaya. Yeyo nyaya sara kwaari. Asiri Pangolini. Asiri ana Rosa. Asiri akabatirwa. Panzi Rosa ndavhunduka ndikatanga kutobvunza kuti muti Rosa GC. Asiri akasungwa around Mpumalanga. Ndiye ku Limpopo. Ko ndakaiunzwa Ndiye Zimbabwe. Ndiyoyo yacho yatachiudzwa hapo. Ndiani ko? Ane mukoma wake ari muno muRustenburg. Hanzi ane mukoma wake but mukoma uchati ina ndapandokwana hanzi mwana wa Pabarika here things like that. Saka ndezve Pabarika izvo. Ndakazvinzwa nanhasi achirimo. Hanzi arimo. Anongobuda sei vamwe 2 vanzi vakabuda. Iye arimo. But nyaya yacho uyu anenge asina full story yakakwana mukadzi wacho. Apa mwana ane mukadzi mwana ane 21 years. Mimba yadai iruzvagwa next month plus kamwana kane gore. Unoona kuti zviro zvakaoma. World Remit aiite manchi. World Remit tumira ne World Remit aiite pamwana uyu because amshasa akafonika mbutsi. Plus avanenge asina kuregister. World Remit inoda passport aiite. Aiwa World Remit aiite. Aiite. Unogona kutumira kwandiri ndozouya ndichita live ndichimupa musi wacho. Unogona kutumira kwandiri inini ruru. Ini pandouya nayo yasvika kuno kuchimupa ndoita futi live zvataita izvozvi. Zvaita nditi antobayaka. Tevera naye mumatywana handizivi ndiye anoziva iye ndiyachatoga iri tatikunde tina kwakara mwaka tuna noku Kelly, go in the back. Dzimai manu, dzimai ngikuriyo ino detector uyu. Dzima totally. Kachindito kuti msikana wacho ari kutraya kuti anoburisa rini ngikiri mukomana murume womusikana usho mwana usho. Kuti mwana uyu akwanise kuzviriritira. Azviriritire. Ivo ndivo ndinoenda kumberi because sisi hatisi kuziva kwatiri kuenda. Sit down. Doiri. Sit down. Sudira uku, iwo sudira uku. Iwo sudira uku, kona uku. Sabude pa light. Ngakuchenda kufana ndika bosi atiziwa tiri kuenda ndiko. Andi straight so. Ndozvatara. Patikenda mberi tozodi. Aiwa, iyo ndinofanira kukuya. Izvakira pangudongorera palife ndiyo ndototora kutoprotecta wese iye wodongorera palife unodei palife. Kai wadongorera. Ndodongorera. Ndovaudza vakutuke they are not snitches. Naitukai Kelly kwai muri masnitch. Apa ndisi kuziva kuti tikuenda kupi apa. Saka munhu wacho vanhu vacho navasara totomira kumasitiro kuchimirirawo.
zvakaoma. Nazvo usatiti. Vanava. Mwana mutendwa ndokufigwa namai at an early stage. She's so young. Very young. Very young. Kana fesi yacho. Vanopanda mona ndaperekwa. Ndaperekwa vanhu kuti dumburuko kamwana kakadai soka tikitiki. Asongore papa. I think so. But just don't kwira papa to mbire papa. They're wicked. Ndo zviri pakurarama kana usina mari unokandigwa nyaya. Unosigwa nyaya. Da unosigwa. Vane mhosva vaya vobuda. Andei. Yan. Musara mgere mwe. Kunanga papa. Andei. Musara magare mwe. Aina? Dano nongoibata kade. Ukangoda. Ndaitoneka. Oh, aoneke nongobata kade. So. Yafisa pasi. Kana papa sikina wandone. Kana papa sikina ndone. Ayo. Aoneke. Kalisa papa. Alright. Yeah. Better. Mwana mdiki. 21. It's more fiction which family. Makapira kugodza pari kuoneka if my back view magaro chira kuoneka my dad is cameraman on duty. Pane mbukakasi. Rosa uri kusekwa nasibongile. Kusekwa nasibongile. Where's better? Ndaonekwa. Aiwa, ngava weshe. Esse nana, lipa, onde vai? Saru, shalom, peace. Oi, boa, já peace. Imagina nasi boa. Olha, não, depende, ando na bazar. Anzano shanda. Ura fundo. Tipe da, You watch or you take it? 6 book? 7 minutes primary. 073 43 86 5 Sharp today. So, Let me check. Militaries. Imagine mkangoja mtu anajua rasi kutoka Tanzania. Kwa uzero sasa tunaona naye kwa sababu toka kwa. Ni roba.
Hamusisi nawo. Right guys, uyana here kunetinso. But nifana namba ikona nje angeza kugona kuyaita. Ndizo bita implicate kwa ashunguru. Achinziwa akazouya akazodai. Angotifonera touya. Zoka. Ine airtime. Une airtime. Une data. Atisikuda data. Atisikuda data. Airtime. Mazimba makambona vansasiko vanotana utsinye mazimba. Masasiko wapi zvawadi? Mazimba ndimo tana utsinya pana kana mazimba. Mazimba. Kana mbosha mapara mbosha murituka. Waranda kusira. Kusara naye. Kana mabatwa machita mbosha zaimasa ndai mose. Chikodzika imuno tatamtaura nyaya murujere mose mudzoka mose Tidzo zvedudzimba chawa nemane ukoli. Oreta hayi nazida kuburisa. Kana tishira budirira manje iye ndiye number 1. Rosa ndeivi. Mushe ndichira ka SIS MELLY adotora. SIS MELLY. Yes, Rosa, uri right. Hello. Hello. Kuri right. Hello, uri say. Hello. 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 Uri kundinzwa here? Uri kundinzwa here? Ndiri kukunzwa inini, uri kundinzwa here? Nema itsotsi. Ko uyu mwana auya kotidongorera ndeupi? Tiri kumunzwa. Ari kuti hello. Uyo mwana ari kudzokera auya kotidongorera ndeupi? Mukomana kari kuenda kada. Mwana wa Rosaka. Itsotsi pamwe mombo. Ngodara rimwa. Kozi pane chimwana chauya chikamira apa chikatso. Pari pane noise. Alright. Vemohama. Pari pane noise. Iwone weapons dzangu iwe. Tione kuti dzina ese. Tione kuti ngachikutsira kuti kuzatumba. Ita. Hello? Uri kundinzwa manje? Right, uri right here. Ndiri right isha ndauya nenyaya yemwana uyu kamudiki uyu ari kuti murume wacho akasungwa muri mese chichichi saka ari kuchema mwana uyu murume wacho moza nyaya chakamirawo sei? Naye ari kupi? Ndinaye panapa. Pai. Pandiri. Ndinokuti ndinaye nini mimi munaye papi? Unaye kupi kwauriwe? Ndamsiya kumba kwangu. Ndo zvandiri kuti ndinaye ina ndakumwana mba kwenda mwana mba kwake. Ndatoya naye kumba kwako ndichikutsvaga yosvika nzoenda kubasa. Muri papi? Pakawashe kumba kwako. Izvezvi ndiri kuno kuzobha. Kuzobha ndekupiwo. Yani maini miri vapi? Maini miri vapi? Kuku SIS MELLY. Mukuti uri taura na SIS MELLY Rosa. Ndikutaura na SIS MELLY? SIS MELLY dari? Ilavo. Madi. Saka mati kuti ndiite sei ndisvike ipapo? Zviri ndakana kwagona kusvika zviri right because aida kuti uone tibatsirane tione kuti murume wacho haufanga buda sei. Because anofanira kuriritira mhuri yake. Plus it's not fair kuti mazove pazve asara mukati ari one. Aina akatombobvira hangu ndasunga panyaya yacho. Ndopedzerawo ya. Kusiwe wakazobuda sei kwewe uri wakanga wahaya mota? Mota yanga isina kuhayiwa, mota yanga iri mujiri. Yanga iri mujiri mota? Majiri SIS MELLY, majiri akajirika. Dai akazoita mari aizotaugwa here, kunzi kwayo yaizopemberedzwa kuda here. Ko simbi yanga iri yani? Yevanhu veshe. Homa. Simbi yanga iri yenyu mose muri 3. Ngasvike kuno. Oti? Simbi yanga iri yenyu mose muri 3 hakumanaka. Yanga sombori vanhu 3, yanga nori vanhu 5, unotara kuti diki.
Homa mutori 5 pakazongobutinywa 3 chete. Baba kaita mari nemvuri. Ha. Saka manje toita sei because aiwa ora ichirosa zvemari zvakaramba. Madhiri emari akaramba kadhirika. Toita sei kuti uyu munhu abude uyu? Chiuya kuno ora itokumirira. Kana timuya kwandiri ndiri kutorawo bhiya zvangu pazoba. Zoba ndekupiko? Kuisti ai one day ora ichikuya. Uya ichinzonyadza. Anotengerere doro racho. Munotanga kana mangwani kwaita atori 5 Tintori mudziri. dziri demari yakaputika waiona ka yakutotinetsa manje nyaya because ndazvitaura inini ndamuudza from the word goni kati nyaya iri ranga riri dhiri but vakadzi avauzwe chokwadi manje shemako mwanangu tongoti aisira tiwane hembe dzemwana totapula nekuti uyu munhu abudu Mufarikotengera doro racho. Tingazi kana zvichiita uyai. Antipazoba kuisti. iwe utungamira kana ndiri kuzoba kwacho Hanzi tungamira vakuziya. ndikuziya kuzoba Alright. apakaipa Amadhiri. madhiri anomana. Madhiri shema. zvakaoma mukadzi is now to suffer aishi Apa ndakasika udzi madhiri chero. mukadzi is now to suffer manje shema ke Apa kasimo apa mukadzi abva apusa anyway. abva apusa rosokushona tori mudhini ndambomuona Namudhini mudhiniwe zvake wakadzara. zvatinde kuzobva kwacho iwe togara foni yandisa paja kutobatiwa kadai so that hapana munomushi Hapana. ndinohwira mwana uyu tsitsini mukadzi ushu tohwira mukadzi uyu tsitsi varume vasati daro so kuti wabharansi kuti wabhambe uripo Pamwe. Akuitwa stupid kuti chai. wabhambe uri tii David. Ndinda madairies angu aya. Unoona madairies anobva pinda ndikangopinda mberi yavo fast. Fast. Petro yavo takufamba tese. Solidarity. Solidarity zveshe. Iyokuya. Tuzongomba namba. Nyama madairies emunoriti. Aiwa akabatana. Anoona kuti atongosvika 2 minutes kungoti pakati unongodzora simeni vari pakati. Anobva atouya handei tese. Komana unaiwo rodhidzi. Rodhi dzachona dzakaipa shema. Petro dzavo havana kana pressure. Hakana. Ndandongoitawo ini kuti petro yangu. Amuno masimba ugoka. Anongova mazimba inongova makadini, maswera sei, mazogara sei, mazodini. Zvakaoma kana usina mari zvakadunosara munyaya. Kusara chaiko vane mari vabuda vaenda. Hairo manje dhiri rakonisawo. Iye mukadzi akaudzwa wrong information. Wrong vhele tinochudzwa yenhema moswi isiyo. Yakaipa. Kwetise Handbag asati one. Can't wait to see. Nasi Saturday rosa kunwira. Ari kutonwa ke doro nemari yo. Mara ina ubuda aiwa hasi kumamari yo. Mara ina ubuda dziri ndora akazodiri.
Mara inobuda. Kwena kana stress ari kutumwa ake. Ana kana stress. Nano mwana uja stress yega. Kwai pamwe yakabuda asitaura henyu inogona yakabuda pamwe Wakabuda kuti vanhu vakatora vaka pamwe vaizivana naye wacho naye. Amen. Amen. But what will be the reason yekuti kana vatora vanomisa mapurisa kana vangu vari kutora hano mari kubuda hano wenya haina kuti yange kabuda pana pasina reason yekuti vasungise vanhu vengotora voinda zvapera nechinhu auya antodhiraivha pachibhinya shemu mota yake tambisa mota iyi chinokura mota iyi chiti pasi zvokudaro nosvikopinda mupotohoni ndadhuisirwa makere ini chake chiri pamusoro tichaona zigadzi rino rine madreadlocks madreadlocks kwa yakabvisa kwaine matatu madreadlock kwa yakabvisa mose Yesu inoenda kuboite kungere. Ndo kwedu mosi. Jina ndipenye ndi hapo. Pinda kana yanditiro petakafa ere. Namba chokuramira vanhu.
Hands how many kilometers left? Tatosvika most. Vanhu munoda manyaya. Ene munoda nyaya vedwe pinda nai. Tatosvika yakutopaka. So bad and able. Amenotiri baba. Oh, uko. All right. Oh yeah, I. Adatera musile kweduka. All right. Mutena right Parobota. Wo apa bawai. Pakai zoba. Manja pana bekpaka. Apa kuda mdudu parse? Ndiye. Rosa iziye. All right. Chacha. Okay. Tashika. Chi? Aiwa. Zimempeta chijua. Aiwa. Muko si akili. Si akili. Aikona. Ndiwa komdiniwe. Aiwanzi mdiniwe. Bomunhu zvo. Hanzi uri mdiniwe. Tatenda akadzirira. Yes, muri right here. Mushe kwakwai muri kuwachitengera doro wani. Muri mwana uyu anyway. Muri mwana kuchema. Uya yapa. Kwibreak mubebe wapo hapo. Vakoma. Nyaya yakafamba sei. Mushe zviri sei? Munoanda senda zvinhu zvinonzi. Akari kumba nevana vangu. Vana vangu ndiwanibetsera ndikutsvaga imba. Saka tikubva kudaona imwoko tikaona ndikutsvaga imba. Woda kuda. Ndobva zvafamba sei. Inini ndakaziva boys. Ndobva vandaapproacha kuti vane chii? Ngati abo. Aiwa munomaziva naye anowina anodhirika uri kunzwisisa wangu aiwa inini zveparaini niye ndoenda ndeganda ndakana ndaita mhosva inototyisa chaindoiswa nehurumende ndaini niye I don't want that vakoma ndobva taenda ndobva amena anonzi ana garo kana muchivaziva kana li hamuazive hamungambozvinzwisisa tikaenda li ndiye akaunza mufana uyo muri kunzwisisa aunza mfana uyo akati mfana ndiye mfana murume uyu anodhiraivha boat ndobva ati mfana ndine mfana wangu anogona kuenda unotora sini nevanhu haatya avhunduka ari brave tikati because padziri panodiwa vanhu vari brave mukunzwisisa vakoma mukuisa palaini kai aiwa ifoni yangu iyi mitaurai zvamukutaura ikoko aiwa naire palaini aiwa noti nini ora rega ndiwe kuno kumosi rega ndiwe kuno taura na SIS MELLY handiti ndiwo nyaya chete okay aiwa mwangu madhiri basi anditaura jere kai
Ask me for my permission. Andina kukurekodha aiwa ndaisa foni yangu muningirikini ndaisa mubra is fine ndaisa mubra andikuzive amunambonzi muri kuuya ndamisodisa kuri kuuya uyu naava mimi handikuzive musanditi mbosha ndondimbosha mimi nyara vanditsanangure nyaya ndikutaura handisi kurwa but ngavarege kundirekodha before ndataura nyaya handisi kukurekodha kana ndauda kuti mundirekodhe ndichati mundirekodhe ende ndikutoda kuenda ikoko futi munorekodha because ndida kuchenjisa zita rangu ukunzwisisa ndida kuchenjisa zita rangu inini nini aiwa munyaya saka mwana uyu achifona kauti anditika mwana achifona andi haana kufona kuti kwanzi kune munhu akati murume wangu zvakati andi ndikutsvaga rubasiro ndiwe kakii unochisa kumurume wake ka hati ndiwe akafuone murume wacho kuti kupolisi naye akati munhu aburitwe mukomana shut up iwe nyaya iyi ndikutsanangura mai vako kuti don't record me taura my sister wakamutengera preparation uyu mwana ndakamunoza kubva mari weziro aiwa why are you so jumping mwana ari kutsvaga help yemimba iri zvakamuna machi naiwe ndikutsvaga ari kutene 2 months asina rent ndakuza mari yakabatai ndamupa musemekenda pinda manake ndikawatsitsi musina kana chinhu ndikamutaa we want to help these kids, not here. And it's not about here, man. Iwe, aone preparation. Ndakuza kuti inini ndinoba ndogona kupinda shop. Uri pa vaziva. Preparation yake ndoishana ne one day ukunzwa. Ndamuudza ndikati wangu. Ndakamuudza nyarara. Ndakamuudza nezuro. Ndikamuudza uyu ndikagara naye pasi ndikati Jaden, chirega kuenda kumba. Ndikunotsvaga imba. Ukunzwa. Imba iyoyo yakasungunuka. Ndikokutora. Ukunzwa. Uchadya chandinodya ndochaunodya chandinomwa ane 3 days ari mumba mangu zvakamboitika kupi ataura izvozvo she's sleeping ndakataura nayo ndikamubvunza nezuro ndikati Jaden nyarara ndikati Jaden une mwedzi mungani I even recommend here ndikati she did a good thing akutora kuti uya gari kunodya chikafu atotaura ndrugara ndobva nyarara Susi you don't know anything nyarara ndokubva ndataura uri kunzwa Sisi Mili ndikataura nandikagara naye pasi mwana mudiki handizi ndikati Jaden akandifonera last week ndandakasunga akandifonera ndikati Jaden zvakaoma ndandakasungwa ndabuda uri kunzwisa uya kuno handiti ndobva auya ndikagara naye ndikati Jaden one ndikutsvaga imba ndiri kutsvaga ine 3 bedroom ndichanokupa rimwe bedroom uchigara imo chandichadya ndochauchadya chandichamwa ndochauchamwa auna kuuya zonzwa nyaya otherwise go uri kunzwisisa Sisi Mili tidambotaura ndimati you wanna help that's what I did 3 days back ndatozviona inini kuti no panapa let me take a step uri kunzwisisa kwatoti pane munhu andiudza
kana pane munhu ndakamushedza ndikati maijejeni uyakuno ukunzwisa akabva akuya makuseni ndikati uyakuno ndatomusiya pamba ndikati maijejeni chandiri kudya ndochauchatya zvinhu zvakandiomera mari andiri kuunganza ndobhadhara tidhipozite imba tikunogara tese pandiri ndo pauri uri kunzwisisa chokwadi nyararai sisi mili mira tinzo hauzivi kuti chimageni asi kutsvaga imba pamwe ndinowana bheki unogara uko ndakaomera so what's the difference vadaro inini semunhu handa kusvitara serious cause vanenge vachingoti vakaenda vodzoka voenda vodzoka kasaka ine ndisingazvibhilivi saka panapa ndichaita sei vakaenda vodzoka wanga uri pai imbomira she is repeating what she told you muri tu tisipo ari kurepeata kuti ndakati ndikutsvaga imba ende wataura nyaya yekuti zveshuwa ari kutsvaga imba kueast anogona kuenda ndandosapoza kuenda pana 10 andinokwenda kuenda wangasipo iwe inini ndinomira pachokwadi right inini am the voice of the voiceless but pana mangwana usina nzwi ndinoita nzwi rako ataura chokwadi ipo kubva pandakatanga kuzwana newo ndakakunyepera ripi ndikatadza kuzvifofyo imbonditaurira kuti musi wakati makati zvakati mukarega kuzviita handinambonyepa handiti handiri kuzvona you are my witness anti handiti kuzvona wangu ukuzvona inini amunonzatika kuti ndakuchitsanangura kuti zvakafamba sei ndapedza yemwana uyu inini am willing imba yandiri kutotsvaga ava ndavaudza ndaextenda chi ndikutotsvaga imba ndavaudza ndichagirei imba iyi mari ndinayo sisi meli iyi imwe irimo mubhegi 16,000 ndikutofamba nayo kuti ndikangwana pane imba ndiite sei ndibhadharo uri kunzwisisa saka ndopandakuenda nyarara ndopandakuenda vakoma nyaya yakafamba so ndinoda kutsanangura kubva pekutanga nditi uyu ndakaudzwa kuti pane dhiri riripo ndikabva ndati abo dhiri kana riripo bo wakaona siri rako aiwa it wasn't my deal wandiwa kunzwa dhiri iri rakanga riri rababa ndoda kuti uchitsanangure anzwise because ndamuudza ndigadzirise mira nyaya ichiuya kwatirika inosvika ne one side saka ndaenda kubautikaenda kwarosa kumuchengetera chine kuti hanzi akavingwa mira yanga iri one side anditi ndikatomuti ndipataura nyaya yakasindatotaura ndikati kuna uyu ndikati nyaya iyi kai zvari kutaura mwana uyu handizvo nyaya iyi haingambobudi yakadai one pane malupos akawanda kana kuri kuti vakabatwa nevanhu vasiri mapurisa matsotsi hakuna matsotsi anobva vatovaisa police station hakuna zvakadaro matsotsi akadai angotora simbi akavatiza zvanga nefuti nyaya iyi ine maburi murume kwanga ari mugemu because uyu angasobvi vat murume akari mugemu ari kuti makamubholta ndikati hakuna bhoti rinogotosva kulipo ndipatsanangure ende ndakamutsanangurira nyaya iyoyo inini handisi munhu wekuti kana akuda kutaura chokwadi jikajika when I'm wrong I'm wrong sisimeli muri kunzwa pandiri wrong even this one she knows vandofamba navo kuti inini when iri dhodhi ndokudza kuti iri dhodhi randaita iri ndagona ukunzwisisa sisimeli ndakabva ndanopinda mudhiri muri kunzwa it might be ugly mufesi mangu but ndine good heart ukunzwisisa ndobva ndanopinda mudhiri ndobva ndaona mupfana achishandisiwa chero ndikamufonera izvozvi if you ask him teerera nyaya mazvinzwa ndobva ndaona mupfana akatumwa kunotora zvinhu zvinopisa akadzoka iye murume wake kekutanga ndobva auya akaendeswa kubrets muri kunzwisisa ndakuti nyararai tinana uyu akaendeswa kubretschokwadi nonyurira zvinhu zvasingazivi handinyuri ndakatadza kunyura ukandinyuri zvekurimera shira akakwana ndobhuruka mudenga muri kunzwa sisimiki ndobva aendeswa kubrets ndobva adzoka kana nagaro ndobva vamuendeswa kubrets ndobva adzoka vana garo pavakaona kuti vashaya bhaya wechinhu chechi